The second coming of Christ iprogram yakanangana nekudzoka kwaJesu Kristu. Idi Jesus is coming again. Asi mukati meBible zvinoita sekunge paachauya tinenge tisiri kumachechi, tinenge tiri kudzimba, kumabasa, kuminda nekumwe kwakadaro. Muprogramu inoyi ndina mukoma Gift Rodzi tati timboteera kudzimba kwatinoswera. Ichokwadi chiri kutaurwa naCaston Betera. Jesu haazouyi tiri kuchechi kana panzvimbo dzekunamatira. Achauya tiri kwatinoswera kwakasiyana-siyana. Ikoko kwacho kwatinoraramira. Kungaa kumabasa, kuzvikoro, kudzimba. Ndosaka tati muchirongwa chinechi titenderei timbozotandarira ikoko kwamunoswera, kwamunoraramira. Tina proclaim chaora nhasi ndiye ari kutiisira musign language. Mukoma Gift kwasai vateereri. Vateereri tinokuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ. Urukuro yedu tiri kumaraini chaiko ngoma. Inoti suicide part 2. Isai mushona. Kuzviuraya part 2. Ende zvinhu zvinoitika kumaraini. Zvinoitika kumaraini. Saka urukuro yedu zvatodaita nhasi ngoma. Toda kutarisa maarea 2. Toda kutarisa area yeurwere. Totarisa yevana vari kukura mukati medzimhuri. Right. Paurwere zvatoda punyaya dzekuzviuraya. Paurwere mukoma zvatoda kuona ndezvekuti ndizvo here kuti urwere pane paunonyanya zvekuti unoti beta nditange ndatofa ndizviuraye pane kuzourayiwa neurwere. Toda kushandisa bhuku raJob. Job chapter 2 verse 7 to 9. Job 2 verse 7. Naizvozvo Satani akabva pamberi paJehovha akarova Jobho namaronda akaipa kubva patsoka dzake kusvikira pamusoro wake. Akatora chaenga akazvikwenya nacho akagara pasi pakati pamadota. Ipapo mukadzi wake akati kwaari, ucharambirana zvino pakururama kwako here? Shovora Mwari ufe hako. Bona marwariro akaita Jobho mukoma. Urwere hunoita uchisiyana zvichienderana nenguva yataakurarama. But I think chikonzero Satani akarova nemamota. Iko kuine dzimwe hosha dzaanogona. Aida kuti zviite effect pana Job, zvoita effect pane vanoona. Kune urwere hunofamba neropa. Waunogona kungonzwa iwe kuti wedu ndiri kurwara. Vanhu votoshaya kuti uri kurwara papi, but uchinyatsonzwa kuti ndiri kurwara asi zvisingaoneke. But apa ndiri kufunga Satani zvaakatodaka. Akaziva ndikapa urwere hwakadaro unoshinga uri wega uchidaro, saka akada hunoonekwa nevari kuuya futi. Vauya uzoona murwere pavanoona miri wese ari mamota, ari maronda. Iwewe futi uchiona maronda ako akaziva kuti pane zvinoitika. Chii chinoya mupfungwa ngoma? Ndo panozoti sezvataurwa nemukadzi waJobho kuti kufa kuri nani pakadai. Because anenge aitoziva kuti vauya kuzokuona hapana pavanonyepa kuti nhasi muri kuratidzika zvakanaka. Haugone kunyepa mamota akatushuka kudaro. Iwewe wacho uchizviona wega unonyatsoona kuti panapa ndofunga ndaakusemedzesa vanhu. Saka anotoziva kuti next kana usina usimba pana Mwari, pfungwa idzi dzinoya dzekuti ndife. Tobatsira sei mukoma vanogona kutodaro right now aine urwere hwaari kutonyatsoona kuti chinguri vanhu vakabvira vachindoona nestate zvokuti anotombotemptwa kuti kondadii kungozvizorodza. Vanhu vanofanira kungomirira Mwari, because kana urwere huchikuendesa kumarinda, mirira kuenda kumarinda kwacho. Very good. In other words, tiri kuti ngatimirirei urwere hwacho hutiuraye. Pane kuzviuraya. Haudimbudzire. Hauti ndoda kuchingura ndibatsire urwere. Kana urwere huri huchakura yamudikani, siya hukuuraye. Option haisi yekuita overdose pamishonga yauri kushandisa. Munoziva kuti vamwe anozvita maune. Kuti uraiwe nemushonga. Ari kutoziva nguva dzaakanzi nana chiremba unonwa. Even vaari kugara navo pamba vanenge vachitoziva nguva idzodzo. Ava vangobuda bedzi kuenda kugarden. Iye anosara onwa futi achitoziva kuti zvinogona kundipfuudza. Kana kuramba kunwa mushonga kuti ndandife zvo. Exactly. Pfungwa iyoyo haina kunaka iyoyo. Hatinzwei Job akazoita sei. Job 13 mukoma. Verengai verse 15 na 16. Job 13 pa 15. Kunyangwe akandiuraya hake ndichamumirira hangu. Kunyangwe zvakadaro ndichazvidavirira hangu pamberi pake pamusoro
pomufambiro wangu. Ndirwo ruchava ruponeso rwangu, kuti munhu usingatendi Mwari haangasviki pamberi pake. Kunyange ukaita urwere hwakadii, wotsanangurwa woonekwa nema-x-ray, umwe hwacho unototaurwa kunzi maonero atiri kuita ndofunga pasara mwedzi 9 kana 6 kana 12. Iyoyo yataurwa mwedzi iyo nana chiremba ngatiimirirei. Regai isvike. Haisi yekuti after all I am dying. Pfungwa iyo haidiwe naMwari. Pamwe patauda kuenda mukomo. Apa manje apa ndokumbira kuti munyanye kutozotaura imimi. Toda kutaura nevana vatinawo mumba. Inzwai pfungwa yavanotaura especially kwatiri vafundisi. Akaona kuti akurira mumhuri mune urombo. Maari kunyatsoona kuti zviri kunetsa. Unonzwa umwe mwana achiti, pastor, I didn't beg to be born. Handaukumbira kuzvarwa. Handaukumbira kuzvarwa inini. Pana anombokumbire. Pamwe pacho akaona kunge ari kushungurudzwa adisiplinwa. Anonzwa achitaura kuti handina kuaplya ini kuuya panyika inini. Ukanzwa achitaura kudaro, arida kuita futi pfungwa mberi kwacho dzekuti so ndinogona kungobva futi panyika pacho. Kuita pamwe pekuti ari kufunga kuti dai vabereki vandiitira something, vokundikana. Handitika? Saka unonzwa akutaura kuti vakatiwisire chii panyika pano. Pane kakutaura kekuti ukakanzwa kachinzarwa kuvabereki unoshiya kuti hai, but kuseri kwepfungwa iyoyo ndekwekuti kana vatadza kundiitira izvi, saka beta ndife. Saka toda kubatsirana navo zvatoda kuita mukomo. Ndezvekuti adisiplinwa asiri kuwirirana nazvo. Pfungwa yekuzvuraya haisi option. Ari kukura mumhuri mekutoti wapasa grade 7 wapasa form 4 woshayirwa mari yeku-A level. Hachisi chikonzero choti beta ndifeni. Vaindizvarirei vachitadza kundiendesa kuchikoro. Vafana ndozvavari kuita mukomo. Saka toda kuti tione paupenyu hwaJesu kuti akakura here zvinoda kuenderana nevana vedu nhasi. Ndo maonero atoda kungoita chete. Hebrews chapter 4 verengai vhesi ya 15 na 16. Hebrew 4 vhesi ya 15. Nokuti hatino muprista mukuru usingagone kutinzwira tsitsi pautera hwedu, asi wakaidzwa pazvinhu zvose sesu, asine zvivi. Naizvozvo ngatiswederei tisingatyi kuchigaro choushe chenyasha, kuti tinzwirwe ngoni, tiwane nyasha tibatsirwe nenguva yakafanira. Hanzi Jesu anogona kubatsira masituations ese. Because hakuna zvatinosangana nazvo. Zvatinogona kuti kwaari, iyi ndofunga nyaya inyowani. Ndofunga Jesu anofanira kutomboiverenga mumanotsi kuti inoitwa sei. Haana kumbozviona. Aiwa, hanzi dzese ane kaufamiliarity kaainadzo. Toda kutanga necase 1 yemunhu ari kuti iye zvinezvi mama vakadzimara kufa, havana kumbondiudza kuna baba wangu, vaindizvarirei. Ana sekuru vese havasi kutoziva. Wekuti une maquestions ane chekuita nekuuya kwako panyika. Manzwa here zvatoda kuti hausi kunyatsoona kuti origin yako yafamba sei. Matthew 1 verse 19 na 20. Mateo 1 pavhesi ya 19. Zvino Josefa murume wake zvaakanga ari munhu wakarurama, asingadi kumunyadzisa, wakafunga kumurega chinyararire. Zvino akati acharangarira izvozvo, tarira mutumwa washe akazviratidza kwaari pakurota akati, Josefa mwanakomana waDhavhidhi, usatya kutora Maria mukadzi wako, nokuti chakagamuchidzwa mukati make ndechomweya mutsvene. Of course, Jesu akazvarwa iri mimba yemweya mutsvene. But pfungwa yatiri kuda bedzi ndeyekuti zvakatombonetsa Josefa. Zvekutoti pakuzvarwa kwake, kunyange zvakamanejwa, isusu taakuziva chokwadi kuti hapana chakaipa chakaitwa naMary. But pfungwa bedzi yekuti pari kuita kunge pasiri kunyatsozikanwa kuti zvafamba sei, kuti azovapo ndo yatiri kuda. Kuna Jesu it was clean. But toda pfungwa yekuti kune mwana ari kuti kuzovako kwake panyika hakusi kuita kunge kwakajeka. Pfungwa yekutanga toda kutongoti ngazvizoti ndo zvaivewo Jesu. Isaine mashoko akanaka. Pfungwa kuti zvisiri kureva kuti pana Jesu pane musikanzwa wakaitwa. Thank you. Asi pfungwa iri kuti kunyange paine misikanzwa yakaitwa, kushorwa kwaungaitwe mupfungwa dzevanhu, kana kudzikisirwa kwaungaitwe mupfungwa dzevanhu, hausiri wewe kutanga. Chero Jesu aishorwa mupfungwa dzevanhu semashorerwo aungaitwe.
Luke 2 verse 6 na7 akazvarwa paijesu. Timboona kuti background yake yakamira sei. Luke 2 verse 6 na7. Luka 2 pavhesi ya6. Zvino vakati varipo mazuva okuzvara kwake akasvika, akazvara dangwe rake mwanakomana, akamuputira nemucheka, akamuvanzirika muchidyiro chezvipfuwo, nokuti vakashayiwa nzvimbo mumba mavaeni. Pfungwa yatingoda bedzi ndeyekuti akazvarwa mudanga. Ezvinezvi hazvisisiri very common mukoma. But kare munoziva kuti mwana aitozvarwa kugarden. Mama wangu aenda kugarden cheko. Alright. Yorwadza variko. Kana mungoro pazodedzwa ngoro kuti vaende kuchipatara yotononoka. Kana mukicheni yepamba pa. Saka tirikuona because mukoma pfungwa yandoda kuti ibatike. Jesu nezvaari. Entrance yake panyika. Kana paine munhu aifana kuita entrance panyika ine mutsindo, ndijesu. Aifana kupinda panyika zvine mutsindo, but onai kwaari kubva nako nekudanga. Saka muri kuti nini pfungwa yamuri kutaura kuvafana ndeyekuti kwawakazvarirwa, right, nemawiri awakaita panyika, yes, handipo pane nyaya. Hapana kana nyaya ingati beta ndibva hangu panyika. Ngatitoona kuti akaitwa makorokotere. Luke 2 verengai verse 14. Tangirai pa14 musvike pa16. Luka 2 verse 14. Yes. Zvino vatumwa vakati vabva kwavari vaenda kudenga, vafudzi vakataurirana vachiti, ngatiende hedu Bheterehema tindoona chinhu ichi chakaitwa chatakaziviswa naShe. Ipapo vakakurumidza kuenda, vakawana Maria naJosefa norushiye ruvete muchidyiro chezvifuyo. Ndiani akaita makorokota aJesu? Vafudzi. Kamusazeze kutaura vafudzi mukoma. Hapana kumboitwa baby walk mufanikadzi dziri kuitwa. Pfungwa yatiri kuda bedzi ndeyekuti zvaive Jesu mukuziva kwatinomuita nekapindiro kaakaita panyika, zvekuti dai paine munhu aifana kuchuza kuti kawiro kandiri kuita ka aigona kuita kuti zviite baby walk yachoita mutsindo kuchiuya mazimambo kuchidii. Saka background chaaiitira yakadai Jesu aitoitira vafana varida kuiona kunge zvinonzi vabereki vake vakamuitira zvisiri fair. Because munhu anogona kugara pasi kuti inini ndikatarisa upenyu hwangu kubvira pandakatangira chaipo chaipo hapana chinombonakira. Very good. Anotanga kuti kubvira ndichitanga inini pasita, kubvira mazvarirwo angu chaiwo hapana kana chinonakidza chiri panditi. Hachisi chikonzero chekufa icho. Vaive vakapfuma here Mary naJoseph? Handei pana Luke 2 ipapo mukoma. Verengai verse 22 to 24. Luka 2 pa 22. Zvino mazuva okuzvinatsa kwavo nomurayiro waMozisi akati apera, vakaenda naye Jerusarema kuti vamuise pamberi paShe, sezvo zvakanyorwa pamurayiro waShe zvichinzi, mwanarume mumwe nomumwe unotanga kuzarura chizvaro uchanzi mutsvene waShe. Vuye kubayira chibayiro sezvakarebwa pamurayiro waShe zvinoti njiva mbiri kana hangaiwa mbiri duku. Akura Jesu pane mutambo waitwa kutemberi. Uri kunzi vabereki vakaenda nenjiva mbiri kuti vaite seremoni yaifana kuitwa. Paiendwa nenjiva mbiri muchinoita seremoni yemwana mukomana. Zvine zvafamba sei? Leviticus 12 verse 8. Leviticus 12 pavhesi ya8. Yes. Kana akasakwanisa kuuya negwayana, ngaatore njiva mbiri kana twana tuviri twenjiva, imwe chive chipiriso chinopiswa neimwe chipiriso chezvivi, kuti muprista amuyananisire. Saka pamutambo wataurwa nebhaibheri waitozotenderwa kuenda netunjiva kana washaya gwai. Uri murombo. Option yaitirwa varombo. Mutemo waiti unoya negwai. But ndobva Mwari azoona kuti hazvina kufanana panyika, mvazoti asi kana muri varombo munouya henyu netunjiva. Saka muri kuti imini vabereki vaJesu mumurima akaburukira, right, vanga vari varombo zvekuti vakashaya wai pakunodedicata mwana kutembera. Yes, ndobva vaenda netunjiva. Chidzidzo chedu chiri kuti suicide part 2 toda kutangira papfungwa iyi kuti pane here zvikonzero tiinemi vana mukati medzimhuri paungati nini kutanga kweupenyu hwangu ndo chikonzero chandoda kuzviuraya. Regai timbonzwa rwiyo.
tinazvo ngativarumbidze ngatikudze tichipambire norugudze kwamajehova nosakwezizvezve zvatinazvo ngativarumbidze rumbidzai Jehovha imi marudzi ose rumbidzai Jehovha rumbidzai Jehovha imi marudzi ose rumbidzai Jehovha rumbidzai vanotipavura pamwe nokucha ngatitende Mwari Baba musiki vakati navo mwanakomana Jesu rumbidzai vanotipavura pamwe nokucha ngatitende Mwari Baba musiki vakati navo mwanakomana Jesu rumbidzai. Urukuro yedu iri kuti suicide part 2. Tasira papfungwa dzipi mgomo? Because tikutaura nevana vari mudzimuri vanomboshanyirwa nepfungwa yekuzviuraya. Panga pachibuda pfungwa dzekuti unogona kutarisa mawira awakaita panyika. Woona kuti chiri kubvira pakuzvarwa chaiko. Pane zvakashoreka zvakatenderedza kuzvarwa kwako. Zvikanzi hazvifanire kukukuhunisa kusvika pakuti ndoda kufa. Chero paine zvinotaurika mumhuri kana munharaunda. Nekuti Jesu pachake pane zvaitaurika pamawira aakaita panyika. Asi hazvina kuchinja misheni yake. Musasiye kuti akazvarirwa mumhuri yevarombo. Iyoyo itaure iyoyo. Imwe point zvakare ndeyekuti chero mumusha menyu muri varombo. Zvekushaya chaiko hachizi chikonzero chekufira. Nekuti Jesu mumhuri maakaburukira vaiva varombo, asi hazvina kumudzivisa kuwe. Pana akafa wandakamboverenga munyuzi dzaitika ari kuti havasudawo kunditengera foni. Anenge achigara kumaruwaka. Ari kutonyatsona situation iripo kuti foni 1 inoshandiswa nababa ndo inoshandiswa namai nemhuri yese. But ari kuti akanosangana nevamwe kuchikoro nemunharaunda ari kunyatsona zveshuwa kuti zviri kumba kwedu zvinonzwisa tsitsi. Kwakufira kuti havana kunditengera foni. Ndopatiri kuti ngatinzwisisei kuti whether uri kukurira mumhuri yevarombo hapana chikonzero chingakusunde kuti ndoda kufa. Toda kuona mumwe mukomana ainzi Jefta pana Judges chapter 11 mukoma. Verengai verse 1 mosvika pavhesi ya3. Vatongi 11 kubva pavhesi 1 mosvika pa3. Zvino Jefta muGileadhi wakanga ari munhu nesimba noumhare, asi wakanga ari mwanakomana wechifeve. Gileadhi ndiye wakabereka Jefta. Mukadzi waGileadhi akamuberekera vanakomana. Zvino vanakomana vomukadzi wake vakati vakura, vakadzinga Jefta vakati kwaari, haungadyi nhaka mumba mababa vedu, nokuti uri mwanakomana womumwe mukadzi. Ipapo Jefta akatiza vanun'una vake akandogara panyika yeTobhi. Varume vakaipa vakaunganira kuna Jefta vakasibuda naye kundorwa. Jefta mukoma nozamataurira eBhaibheri. Apa rakanyatsobuda pachena kuti aive mwana wechifeve. Saka handisu mustudio tiri kutaura kudaro mukoma. Saka pfungwa iripoka tinotori nevanhu kumaraini vari vana vezvifeve. Ndopfungwa iri kubuda. Saka zvakaitika baba wake vakatanga kupinda uchifeve. Ndobva azvarwa ndiye mukomana mukuru. Ndobva vazonyatsorora pakaberekwa vamwe vaning'ina vake. But vaning'ina vati kurei zvaingova bhowa. Because ndo vakaburitsa mashoko aya. Vakati iwe uchibva panapa uri mwana wopfambi. Uri mwana wopfambi. Uri kunzwa mashoko acho ari kutotaura. Jefta ndobva aendake. Mbotaurai mashoko evabedzi batsirai vafana mukoma. Now uri kuona kuti Jefta haana kubva achinozvisungirira. Thank you mukoma. Akatonorarama ari kutonzi aive murume weumhare. Kureva kuti umhare hauzowe wamugovaka. Thank you. Saka chimiro chakadara hachireve kuti unofana kufa. Enda hachisi kureva kuti you are useless. Inzwai verse 5 na 6 pana Judges 11 ipapo. Vatongi 11 pavhesi 5.
Zvino vana vaAmoni vakati vorwa navaIsraeri, vakuru veGireadhi vakandotora Jefta panyika yeTobhi. Vakati kuna Jefta, uya uve ishe wedu kuti tindorwa navana vaAmoni. Ani maona kuti vakuona paanoshanda. Hanzi vakazonomutsvaga kwaanga kugara nemamwe machinda kuya. Zvikanzi apa panoda Jefta apa. Pfungwa yandiri kungoda bedzi ndeyekuti kushoreka kwemawira wakaita panyika kana kuti kwemataurirwa unoitwa munharaunda. Handitika? Hakukudzivise. Pane pamwe paunotonzwa chinzi avapikwa mumuzive roya nevaning'ina. Unonzi asa vasi vaning'ina wakeka chaivo vaya. Vana baba vakasiyana. Even chiduku chacho ichi china baba wacho chega. Saka unoziva kuti wamukomana ati kure ari kuma-16 years zvinokuafekta. Kuziva kuti vanhu pavanotaura zvekumba kwedu vanoziva kuti munin'ina wangu hatina mutupo mumwe chete nemumwe wacho futi ana baba wake ega. Saka izvozvo kumunhu ati kurei Satani anogona kuzevezera kuti uri kunyadzisa iwe. Saka ufanire kurarama. Unoraramira pakadai. Anokuzevezera kuti uri kufanira kufa. Jefta haana kufa. Ngatidzokei kuna Jesu timboona Jesu. Pana Luke 3 verse 23. Luka 3 verse 23. Yes. Zvino iye Jesu wakanga ana makore anenge 30 nguva yaakatanga kudzidzisa. Ari pakufunga kwavanhu, mwanakomana waJosefa, mwanakomana waHeri. Kuzvarwa kwaJesu hapana misikanzwa yakaita. But nekuti vamwe vanhu yaimanejwa zvakanaka, kwavari hazvigashirike kuti ungoti mufana iye hapana kana misikanzwa yakaita asi haana baba. Baba wake vari kudenga kwenguva iyoyo. Isusu taakuzviunderstanda because taane Bhaibheri. Saka mukufunga kwevanhu maraini, vamwe vaiti mwana waJosefa. But ndoda kuti munzwe vamwe vaiitsvagiridza nyaya iyo kuti vanyatsoziva kuti pakafamba sei apa. Pana John 8 verse 18 na19. John 8 pavhesi ya18. Yes. Ndini ndinozvipupurira nababa vakandituma vanondipupurirawo. Zvino vakati kwaari, baba vako varipiko? Jesu akapindura akati, hamundizivi ini, kunyangwe nababa vanguvo. Dai maindiziva ini, maizivawo baba nababa vangu. Mabvunzirwo ari kuita apa mungoma. Haasi ekubvunzwa sekunge vari kuita enquiry. Yekuda kuziva kuna baba wake. Iri timu raitaura naro musi uyu raizviziva kuti Joseph is not the blood parent to Jesus. Saka paari kutaura zvekuti he baba wangu in other words dai ari nhasika ndezviya zvekunzi una baba here iwe. Ndezvekushora zvekumhura zviya kuti baba wako ari kupikwa iwe. Iyaya yekuratidza kuti uri kunyomba munhu. Saka ndo yaiitika kuna Jesu. Saka ndiri kuti mungomaka we have a friend in Jesus. Pfungwa iri uda kuti ibatwe nemi vafana ndeyekuti kana vanhu vachikutuka kwamunotamba kuti hauna baba kana kuchikoro kana kupi, hazvina kumbotanga newe. Thank you. Chero Jesu chaiye anga ari mwanakomana waMwari aitotukwa matukirwo iwayo. Pfungwa iri kubuda ndeyekuti hazvikudzivise kunosvika pari kuda kunzi naMwari usvike muupenyu. Unopasvika mukoma, unotopasvika. Iye makuriro aJesu mukoma. Dai tikaverenga kuna John 2. Paripo paya paaona mumwe mukomana uye andobva anodedza shamwari yake. Akanodedza ndiNatanieri, aidedzwa naFiripi. Jesu ndobva ataura zvaka. Vachiri kutaurirana vari 2 akabvunza akati, iwe uri kuti kune chakanaka chingabude kuNazareta. Mukoma, Nazareth vanodzidza Bhaibheri vanoti kaive kataundiship. Language yeyo munoinzwisa yekuti township. Growth point ariko masawa. Anenge growth point. But pamatownship aikomberedza gungwa reGariri ndo kaive the west. Tukuraya kumastandards ekurarama hatingagone kupomera eni guta ratinaro nhasi kuti sezvakaita ninga hatingadaro. But pfungwa yandoda kuti mubateka kaive growth point kaive nenhamo pakangoshoreka. Dai ari nhasika kwaive nenhamo. Mune makazara chipfambi, moitwa zvemadrugs, moita utsvina, zvese zvakada kudaro izvozvo mukoma. Ndo zvaiwanikwa. Saka manzwa uye akabvunza akati, iwe uri kuti munhu uyu ndowe kuNazareta kuti Mesiya angabudire paNazareta. Chikonzero akatoti ndoda kunokura ndiite ujaya ndiriko. Aiitira nyaya yatiri kutaura imukoma. Nozoita kuti iye zvinezvi mukoma tichitotaura dai kune mumwe mufana anobhowekana
kuti ndatone 14 years handisati ndamboenda kuHarare. Izvo zvatotaura dai musaseke mukoma. Zvekutoti anogara akatofundumwarira vabereki, ipfungwa inotomutambudza iyoyeyo. Kuti kukura kwangu kwese ndiri kungori kumusha, ndiri kungori papurazi. Saka chikonzero Jesu aikura kakurira aka, aiitira kuti timu iri rakadai riri kukura iroro rizoti ivo naJesu can be friends. Isaine mawedzi enyu mukoma. Kureva kuti Satani anogona kushandisa magariro auri kuita. Yes. Nekwaunogara. Yes. Nezvimwe zvinotaurika pamusoro pako. Kudyara pfungwa nekudiridzira pfungwa mauri yekuti unofanira kufa. You're good for nothing. Yes. Yetu zvatiri kudzidza zvaiitika muupenyu hwaJesu ndezvekuti zvingafungwe nevanhu kana kutaurwa pamusoro pebackground yako hachizi chikonzero chekuti upfudze upenyu hwako nguva yaMwari isati yasvika. Nguva yaMwari isati yakwana. Ora, kana akakurira kuNazareth mukoma, Jesu aiteya fashion here. Airova fashion here, fashion. Kutaura sawafana. Airova fashion here, kufunga kwenyu kana akakurira muNazareth. Yaigwirova sei panzvimbo kwakadareko. Vanhu mazona zvikutoreva kuti according kumastandards enguva iyoyo, even dressing yake yaive yakaderera. Because haigoni kuzofanana nemayouth aive kuJerusarema, nemayouth aive kumwewo. Iwo uchibva kuNazareth kureva kuti zvakatoderera. Saka ndozvazvitori vanangu kwamutori. Haugone dzimwe nguva kufanana nemunhu ari kudhorobha rakati. Haugone dzimwe nguva kuita foni yakafanana naari kwakati. Kwauritori ikoko Mwari ane zano sezvaakangoita naJefta. Hapana chikonzero chekuzviuraya. John 19 verse 1. Mukoma toda kupindura mubvunzo wokuti kukana uchigara uchirohwa pamba, pamwe pacho usina mhosva yawamboita, vanongokurova vachikukwidzira izwi, vachingokurova, panoitwa sei? Ndoda kuti tishandise vhesi iroro kupindura ipapo tioneke vateereri. John 19 vhesi ya1. Zvino Pirato akatora Jesu akamurovesa. Maona pfungwa ipapa mukoma. Kuti mamuri kutaura kuti kana uchigara uchirohwa. Jesu panapa akarohwa, kunzi akamurovesa. Kwaitove nevanhu vakatirerwa kurova. Yes. Apa vaimurova asina mhosva. Saka ndiri kuona sekuti muri kuburitsa pfungwa yekuti kunyange uchirohwa, uchishungurudzwa, Jesu akatomboita experience idzodzo. Saka une chaunogona kutofanana naJesu. Asi ukangoenda tena pfungwa yekuti ndozviuraya nekuda kwezvakadai, wasuduruka manje kuna Jesu. Isai kachirungu akamukoma mushona. Ndokatoda kuoneka nako. Then vana vari mukati medzimuri vari kunzwa hurukuro ineyi, ndokumbira kuti patichakupai phone number munoisa message yekungoti pastor tazvinzwa, Mwari ngaandibatsire pfungwa iyi isatombowanikwe kwandiri. Kachirungu aka kaisei mushona kanoti the good thing about suicide is that you can always postpone it. Kuti chakanakira nyaya yekuzviuraya ndechekudai so iwewe unogona kutononotsa rufu rwemhando iyoyo. Unopostpone kana kutoramba kuti aiwa even ungatoti watoone mushonga wacho wauya nawo kana tambo yacho unogona kutoisa moto. Iwewe unogona kutozvipo. Hapana dare rinokumanya. Aiwa, you can postpone it. Kuti hachini ichi hachina gadzisiyane nacho. Let us postpone nyaya dzesuicide. Kwete kuti tizodziita mangwana, ngadzitobva zvacho. Saka phone number idzi mukaisa message paWhatsApp, tinokupai malink ekuti mupinde mumaWhatsApp groups atinotumira zvidzidzo mangwanani ega ega. Phone number dzinoti 0717 091 615, 0717 091 615, kana kuti 0775 90 9095, 0775 90 9095. Tisangane zvakare pachirongwa chino, the second coming of Christ. Mwari vakukomborerei. Mananda ndibata temwedo dombo ndi weekend
tungamire tenzini tungamire semwana awonyara tamu unganyara tinyana mananda anomunzwa kanama atinyarara imwite tenzi wenyanda tenzini tungamire aponda yashikanyanda mananda aondichisa andichina zororo ndotsamira kune mwika kandinzwe imimoti ndinokutungamira